I know some of you are easily bored because of hunger, and I know that hunger speaks louder than logic. But the reality is always that money can heal today's hunger, but it can never heal tomorrow's pain. Sanapina mashoko atona bomshogezi anoyachisimbisa the revolution anoyachisimbisa kugara nyika yezimbabwe achiti aiwa musabvuma kutengwa nemari, musauya muchikatiwa mahopes enyu aiwa ekuchinja nyika yezimbabwe nekuda kwokuti mauya muchiflashirwa mari kumberi nezvigananda. Notibva subscribe like on the bell icon. Tipinda panguva inoi tinoona bomshogezi anoenda mberi achiti I implore you to remain steadfast in 2026. Do not lose hope. Change founded on truth and justice may be slow, but it is enduring and it is coming. I wish you and your families a prosperous new year. May the coming year usher in a renewal, accountability, and the restoration of the values for which so many sacrificed. Zimbabwe will rise again, not through corruption, not through constitutional manipulation, but through truth, justice, and the will of his people. The struggle continues, aliita kundinyuwa pamberi nokuvaka Zimbabwe itsva yakarurama pasina zvigananda, pasi neutongi hweudzvanyiriri. God bless you, Comrade Bombshow. Ndo tsamba yanyoregwa kugara munyika yeZimbabwe naBombshow Geza. Pena comment section medu muzamafunguro enyu muri kudii pamusoro pemashoko awa aComrade Bombshow. Pena comment section medu muzamafunguro enyu, so subscribe or like, cheta on the bell icon.